Kuna mutungamiri wemauto eZimbabwe National Army kopi vese vatungamiri vemauto kubva kuvagari veZimbabwe kukumbira kwekupindira pamusoro pekutapwa kwehurumende uye kusakwanisa kwemutungamiri wenyika. Sanapinda mashoko kubuda nyorwa tsamba une mutungamiri vemauto panguva inoi vachiripotera mutungamiri wenyika vachiti panguva inoi mutungamiri wenyika panguva inoi nepariamendi yake vafeilya, hurumende yake panguva inoi yatadza kurana nyika. Don't forget subscribe or like or turn the bell icon. Tipina panapa muzimu aimubuda nyumba muchinzi. Military receives official request to retire President Emmerson Mnangagwa. History was struck yesterday, the 21st May 2025, when the Zimbabwe Defense Forces stamped up two official requests to retire President Emmerson Mnangagwa on grounds of incapacitation and other concerns. Inishona yaenda mberi vachiti isu vagari veZimbabwe takatuma Blessed Geza kuti atimiririre uye atsanangure kukosha kwekuti mapindire enyu aitwe pakugadzirisa nyaya yekutapwa kwehurumende hweuori huri kuitwa naEmmerson Mnangagwa pamwe nevamwe vari zvonyavo. Kunyange paine umbuwo hwakajeka, hapana kuongororwa kwakaitwa kana kuti matanho akatorwa. Izvo zvinoratidza kuti tsika yekushaya mhosva kune vari kuita zvakaipa. Bumbiro redu remutemo kunyanya chikamu 212 rinopa mauto masimba ekudzorera runyararo, kuchengetedza mugano wenyika, rugare, kutonga kwemutemo uye musangano edhemokirasi. Tinokuzivisai nezvenyaya dzinotevera dzakakosha. 1. Kupomerwa kwamutungamiri mhosva dzeuori achishandisa zviwanikwa zvenyika kuzvibatsira. 2. Kugundikana kugadzirisa nyaya dzebudiriro yevanhu dzakaita seutano, mvura, mugwagwa nezvimwe izvo zvapa kutambura kwakapararira. 3. Kupomerwa kwekudzikira kweutano hwemutungamiri wenyika, kunyanya chirwere chevascular dementia chinogona kumutadzisa kuita basa rake. 4. Kuedza kuwedzera nguva yemutungamiri kusvika 2030 pamwe nekugadzira utongi hweimba imwe chete, dynasty. Tine chivimbo neZimbabwe National Army mukuchengetedza bumbiro remutemo uye kudzivira zvido zvenyika. Tinokukurudzirai kuti mutore matanho nekukurumidza uye neushingi kugadzirisa nyaya idzi dzakakosha. Cherechedzai kuti tsamba iyi ipepa nhau rekufukidza gwaro rizere rabatanidzwa. Tinotenda nekutarisira kwenyu panyaya iyi. Ndo tsamba inouya ichinyorwa panapa vemauto vachinzi vapindire nhau yemutungamiri wenyika. Mashoko anobuda nyorwa panapa nevakomana veZim-I vari kuya vachiposta netsamba dzayo dzamuri kuona idzo dziri on screen vachiti panguva inoi the militaries accepted the letter to retire mutungamiri wenyika. Panguva ino vachinoripotera mutungamiri wenyika aiwa kune vemauto vachiti torai action sezvamakamboita pakutanga. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitwe chipinda comment section medu, tudze mafunguro enyu. So subscribe or like, or turn on the bell.